panguva ine zvobuda pachiita zvesinoka kunzi VP Costa Nochiwenga is mastered the game. Vamwe vanogona kumuti kupusa, vamwe vanogona kumutora nepasipo, asi panguva ine zviri kubuda pachena kuti silence yaVP Costa Nochiwenga iri kuthreatena Zvigananda. Muchiona pamuchina na Temba Mliswa vanouya vachiita maspeeches, vachitora time yavo vachirekodha mavideos, chikanda pasocial media, but hazvisi kana kumbobatsira kana chinhu. Hapana vanhu vanotaura nezvaTemba Mliswa. Sarapinda mashoko anotogona makomichi anyatsokuburitsa pachena kuti VP Costa Nochiwenga is the victor. Don't forget to subscribe or like out on the bell icon. Makomichi amudanyora chiti, who is Temba Mliswa to talk about VP Chiwenga? He's trying to provoke principal into an emotional reaction, but VP Chiwenga mastered the game. Temba, you have no right telling us what to do with VP Chiwenga. We love him for his character, integrity and honesty. VP Chiwenga respects the constitution and upholds the struggle score values. VP Chiwenga won't play into your hands or be distracted by your games. Zvibvunze kuti zvingani zvamakazama kuitira VP zvichiramba naItemba Mliswa. Nhunzi inotevera nyama pamoto haina kungwara. Ndoma developments anobuda panguva ino atiri kuona kuti vanaTemba Mliswa vanonyatsozivikanwa kunzi they are being sent uya kuti vazodzikisira VP Costa Nochiwenga nekuvapa false claims kuti zita ravo rishate. Panguva ino chinozivikanwa kunzi hazvisi kana kushanda, but chikwa chiri pachena chavari kuudzwa ndechekuti matax ari kutangwa naVP Costa Nochiwenga they are going to backfire. Zvichazongopera. Madevelopments ari kubuda panguva ino muZimbabwe atoona kuti VP Costa Nochiwenga is the one man ari kuya panguva ino achiramba kuti Zvigananda zviuye zviinstole dynasty yavo kana kuita zvavanoda nenyika kwamenda constitution nese zvavangaita. Pina comment section medu zvafungiro enyu muri kudii pamusoro pechirwere ichi. Subscribe or like channel on the bell icon.